Kupera Zimbabwe. Welcome to our channel, Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana kariki kuchanga kukuya pano channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa garaka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi Zimbabwe itawigira inyaya yaburizwa na Chris Mchangwa vakataura iyo vachiti vatinonso Chamisa vakatumira delegation yavo vachida matalks na vaMnangagwa chinzi vaMnangagwa vakabvuma matalks na vaNelson Chamisa vakatumira zvakare delegation yavo kuti vasangane nevaNelson Chamisa. Saka zviri kunzi matalks aya vaida kutaura vese on an open table. Saka nzi problem yakaitika ndeyekuti vaChamisa vakataurawo vachiti vaisada kuti matalks aya asazikanwe navatendai biti pamwe chete na vaNelson pamwe chete na vaCharlton Wende. Zvinzi ndo zvakakonzeresa kuti vaMnangagwa varambe kuenderera mberi nematalks aya. Zvinzi vaChamisa vaida kudeceiva vamwe vavo. Zvinzi vaMnangagwa vakataura vachiti the only condition yekuti matalks aya aitwe anofanira kunge ari open to everyone, anofanira kunge achiitwa pajekerere muZimbabwe pasina zvekuwadhirana muZimbabwe. Nyaya yakaoma nyenoshamisa. Tingazive kuti chokwadi chikutaurwa navaChris Mchangwa vakataura izvi apa vaita press conference yavo muZimbabwe kuZanu PF headquarters. Ndipo vakataura zvinhu izvi vachiti pane vachiti matalks anga arongwa asi ndo zvakatarisa kuti zvienderere mberi muZimbabwe. Manona sei nyaya yabudidzwa navaChris Mchangwa kuti ndechokwadi here muZimbabwe, kuti vaChamisa vakati havasi kuda kuti vaWende vaOshmencube pamwe chete navabiti vaziye zviri kuitika mumatalks avo aripo pakati paMnangagwa naivo vaChamisa. Ndonyaya yatatavigira itudzo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.